Watch. Watch out. Ah, they say no baigana. Watch out. Watch out. Watch out. What is that word? Declare my What's that? Watch out. What's that? Amen. Everybody is an episode of Badabadebo. Uribali is the never irrepressible. Watch out. Yeah, boys, now we got the EP. Watch. Remember I said this is my year when you them said that good. BTW. That's what I'm baby. Royalty over royalty. Kumbo for one name, poor. Mafura mepo. Ndakachena unge vat, kuchena kunge zuwa maskati. Kuchena kunge. Akupati. Kuchena kusvika pakuitwa musalala. La. Nekuda kwemcheno. Bebe rangu rakaborwa mina. Ende. Nekuda. Ndosunda pakuchena ndikunda chida kuzita mapatani ngapabye kuno batange bafunda ngewe kuba mumbu kuchena banana ndikuna finally Batman is home. The next time we're going to Let's go by in. Yeah, I did. It's yeah, man. Akachena unge vat, kuchena kunge zuwa masikati. Kuchena banana ndikuna. Danger. Omtale tukuya 22 Mangwana Mavuku Nasi long chin piti dira sabuku. Ndatukwa Jiju. Man. Hanzi ndokura Chirebvu nekudya mari yemwana. Ndadaro. Tashaurwa munhu wese. Hanzi ndokura Chirebvu nekudya mari yemwana. Hanzi ndokura Chirebvu nekudya mari yemwana. Nani? Patito. Namai Mangwana. Zara. Yeah. Balai. Babe. No pay. So good. Nsapatana tukwa kuzotera chokwadi aisemmocha. Neverenga makomenza. Makomenze. Live. Makomenze Chirebvu. Asa wanasazvona vhakari ndowandoganje chitauro kuti timukadzi wamuchirebvu ndokurovada saukuti ya ukuti undiseka Chirebvu changu iri kandu matisikukuseka but
makore ari panze izvezvi. Unaka wakadaro izi. Unode chato chidiki pamwe kunobva watoshata unoziva. Papa. Hanzi chikukura nekudya mari mwana. Ende futi tatukwa muri yese.